pamusoro edare ndauya nenyaya iri paitem number 4 case number 127/26 iri nyaya yeland dispute muvillage mamuraka iri pachinzwikwa kechipiri inhau yakamhangara namunyaradzi mupopeni achimhangarira tremo chakanyuka Blessed Ruseri, Derek Queen, Derek Murape, chinodai chekundiona Vigins Manyuma. Chatanga nekukonfirma kuti vanhu vese ava varipo here. Tremo chakanyuka aripo. Anga ari kumufoma wekubasa. Saka ndofunga kunikana kuti auye. Asi auya kuti imi munetwani? Dickson Muzaruru. Muri chii cha Tremo chakanyuka? Ndiri baba. Muri baba wa Tremo? Baba wake na nini na baba wake takambara kuti avana mai vedu ndova nemudzimai wake nehanzvadzi yake. Mati Dickson Muzaruru. Muzaruru. Tinambe. Saka ndimuchataura makamirira Tremo chakanyuka. Ya, ndinotaura. Uchiya Blessed Ruseri, Derek Queen, Derek Murape, tinodai chekundiona Vigins Manyuma. Sabhuku Murape havana kutiudza chikonzero chekukundikana kuuya asi tsamba takavatumira yekuti vange vari pamusangano pano. Amai vavo vakashayika saka kwangu chigoverwa asi havana ripoti yavanti. Derek ari kuti mai vasabhuku Murape vakashaya kugoverwa. Chakundoti ndivoti nyaya yakaperera maminitsi. Yera baba, handiti uyu Tremo andienzi ndiye aitengesa nzvimbo iyi? Ya, pana Tremo na Derek. Saka vaiti vari muridzo nzvimbo waizikanwa vaiti ndi Tremo. Because the key person aravo panyaya ndi Tremo ka. Zvino uyu akarepresent isu tinogona kutaura semazivene. Bana basingalotaura mutaura mazwi ake kuti sokuziva kwenyu. Semutaura sokuziva kwenyu. Mutaura mazwi ake agona kuzvira. Kuti pane mamwe mazwi ekuti zvinhu zvinogona kuitwa semusha kana kuti zvinogona kutaurwa semusha. Tinogona kutora ari mazwi iwayo. Pamwe tinogona kubatsirika. Nhau iri panapa ndofunga inhau yokuti vose vakasundiswa vanoitwa Blessed Ruseri, Derek Queen, tinodai chekundiona naVigins Manyima. Vanhu vakagadzwa panzvimbo dzavakagadzwa naTremo chakanyuka. Saka mune chekuzisa dare zvamunoziva pamusoro penzvimbo iyi? Chekuzisa dare chamungaita ndechekuuya kwaakaita panzvimbo kuti azowanikwa ari achizvitumuridziwe panzvimbo ipapo. Sandangurira idare. Pashayika tezvara hanzvadzi yamai vake. Yashayika hanzvadzi yamai vake. Ndiyo vakamuchengeta futi ndo vaigara navo kumufakosi. Vagara naye kumufakosi vazoshaya. Apa ndati zvara kunana kuna baba vake.
nababa vachakanyuka saka mimi mukutaura makamirira Trimoga saka zvokuti tezvara zvinopinda here vana Trimoga zvekuti tezvara because musha munhu akashayikwa yaanonzi tezvara here kuna Trimoga ndisekuru wake saka taurai ishona inoreva sekuru Trimoga nezvinhu zvakutaura Trimoga vashaya pakasara vana vacho vakomana vakomana musha ndokunge musha wanga uri pano padombo shava waita sekutsakatika vakomana havana kukwanisa kuuya kuzogara pamusha tombva vapa muzukuru musha mukoma wangu vana vababa vachakanyuka natete vevakomana vanova varipota nhasa vakauya kuzoratidza baba vachakanyuka namai vacho musha uyu vachipa kumuzukuru. Muzukuru ndo kutora kwaakaita musha uyu atora musha iwoyo ndokuzo ini pandakapedzera kunzwa ndevaiti akapa vanhu nzvimbo achida kugadzirisa musha wake kuti umire zvakanaka ndosekuziva kwandinoita. Trimoga uyu arikugara kupi? Kugara ku ane musha kuno kwere? Ane musha kuno kwakatovaka. Kupi? Mamurapi. Mamurapi. Ukama wa Trimoga na Munyaradzi Mupoperi wakamira ndiise kuno muzukuru. Saka ime Munyaradzi mamuziva? Tezvara ndakaona kamwe sekuru ndakaona kamwe chete tikazo pane pavakazombouya pavakazomboenda kubhoera pavakazombouya kubhoera tatiri kutini zvataitawo zvekumusha kungoti vakauya vaine nyaya yanga iri nyaya iyoyi futi vakasvikotora mukomana taingoonana zvenguva hatina kuonana zvenguva yakati wandei because inini nababa vachakanyuka naTrimoga takaberekwa nanamai vamwe chete. Saka imi mune umbo here wamapiwa naTrimoga unokupura kuti nzvimbo iyi akaiwana sei? Akandifonera because aine zvakubasa saka anga achitotaura neni pafoni paauya paitaiwa baba nzvimbo zveshuwa yakauya mumaoko mangu kuburikidza nanasekuru vataura kuti hatikwanise kuti tiendeko. Iye akatomboramba kuti no handidi kuenda kudombo shava. Pane zvonopangerwa naTrimoga apa paakavaka ndepani? Pasekuru vake. Pasekuru vake vapi? Baba wana Munyaradzi. Baba wana Munyaradzi. Ndopaakavakira? Ndo dzimba dzakatopuwa idzodzo. Naidirei? Asoredari. Inini nchiziva Trimoga naSabhuku-Murape achinopinda bhuku maSabhuku-Murape. I think zita rake richiri kwaSabhuku-Murape. Even ini Munyaradzi Mupoperi handitomuzivi ndisitomboziva kuti ndoupi. Ndaingoziva Trimoga noTrimoga akatongoyokwatira achiti ndoda kugadzirisa dzimba dzangu dzaakudona. Dzimba dzake? Achiti ndoda kuti ndiwane kugadzirisa dzimba dzangu. Ndo patakatsvagwa vanhu kuti tiwane kurarama tabva taiso yedu pamusoro tiwane director chokwadiwo. Chokwadi mambo. Taura chokwadi ndakati wakatanga ri nhuni yeperawo. Chokwadi mambo zvesho. Chokwadi. Varidzi venhaka iyi nhanani? Ini ndaiziva Trimoga. Wakamupopera wacho nasi. Wanzwa vachitaura? Mari? Wanzwa vachitaura? Ava. Pavatanga kutaura ndichizovakorekta vatichi? Vati hanzi pakufa kwakaita tezvara. Saka varidzi venhaka iyi ndanani iri kunzi tezvara iyi? Munhu andakangosiya achigara kundi Trimoga. But Trimoga ane nhaka here panapa? Ndasingazivi ukama hwavo. But waunzwa? Ane nhaka here panapa Trimoga? Kwete. Anoshayiwa nhaka nokuda kwei? Ndisingazivi pakuzonzi akapiwa. Pakazogoverwawo zvinhu zvavo ini handisipo hangu. Inini pandakangomira ndipekuti iwe unogara nhaka yekwamai vako? Kwete. Saka muri kuti Trimoga agare nhaka yekwamai? Singazivi kuti kana achinzi akapiwawo
aiwa Vakafa munhu. ndozvada kubvunza sotaura zvisina kubvunza Chakaitika kuti trema chakaitika- kanaka kwama here chakaitika kunana vekwamupopero nini ndichangoziva hangu nyaya yelendi mudzi angari ona uchacha welendi ndiye wandaiziva angari Leroy Murabi ndiye angari ona welendi achizopowo mumwe munhu iye achizopowo vekwamupopero pedzezo papazoya trema ndo pandakazoziva kuti ndandabva kunoku madhezi achina ndiri kuchikoro saka ndakazobva kunoku ndakazodzoka kunoku 2004 ndo pandakaona traimo ndizoziva kuchinjana kwakati kwalendi yacho pakati apapa handizoziva hangu kuti zvakachinjana sei ya Derek kuchidindo chekumajitiriro kwachono chomajistrate handachitinde uri kurwa neshamhu handachitinde zvoshomoyo handina chitinde ndiko ndikakuratidza handachitinde tarisa mupe averenge tarisa chidindo chekupasapecho standirako kai kunamba dzechitupa namba dzechitupa ndedzangu kwakazodhinda uzasi chekutu aiwa tarisa zvapari tongochitora chipepa ichocheche tongochiti chii magistrate taurai tinzwa ndimune chidhindo ichi mambochina mhora wakusunga magistrate court js pamusoro wedarigaithi batsira mukoma chidhindo kana chawiswa samagistrate arivekamira chegutu munhu akatenga stende aisarwa kuti chegutu sezvo takatenga tichibva namibhiya tikagara mukwei kuti tachitenga nemusha saka kana magistrate nechinoproa aiwe unozati ifura kuendesa munhu kujeri zvirerutsa zvinoendesa munhu kujeri ichi chidhindo icho chanosazva choreva uzati chidhindo yehurumende saka kana chadhindwa apa chichitaura magistrate kuti chakadhindwa paDavid nekutengesa stapland zvikurei apapa mureva apa handisikuziva ndangoti ndingokuonesawo kuti moto waune mchitamba nawo ngataure henyu but moto uyu aiwa inini chandoziva ndichokuti even pane ava vachaiva hatikamboenda kana kwamajistrate apa akatengeserwa kuti ndiana hatina kumboenda chaitengesera ndini if allowed anonzi kamwanda ndiani kamwanda anonzi kamwanda ndiani zvakaitika anyway aishandawo iwe tarisa kunoda anyway aishandawo anyway zvakaitaka anyway aishanda kupi anyway munhu akapana aishanza kuspa akatenga bvazotengeserawo futi avo iri anyway anogara kupi zitanogara kupi haamombarira mhenyu mamurapo arimo anonzi given makopa chibaya ari kuNEC but munoona ati izvi mureva zveshuwa inini makatengeserwa nani naenwe kamwanda anga atotengawo abva azotengesera avo zvinotondinetsa zveshuwa pandobvuma chokwadi ava mureva ndikambotenderera ndotobvuma kuti zvinde zvangu izvi I think ava vakatengeserwa naStanford musakatiza ndiwo makayanayo vakatengeserwa naStanford musakatiza but vanhu vese vari kutengesa apa pakubvira pana Tremo wacho ndiye muridzi wenhaka here sikaziva hangu pako mureva taura shona iwo Derek ndichandoziva ndechokuti nhaka inodyiwa nevana vemufi
Saka vana vemufi apa ndevapa. Hapana wandaiziva. Aiwa, ndati nhasi ivo vana vemufi ndevapi apa. Traimo mwana wemufi here. Ndiaimira wachiti ndini muridzi ndakapiwa. Isusu takatoti wati nhaka inodyiwa nevana vemufi. Ipapo akakanganiswa ipapo mureva. Saka Traimo ane kodzero here kudya nhaka. Aiwa, haana kodzero. Haana kodzero. Kungotiwo inini ndasingazivi ukama hwavo. Munhu akangouya wechitagwo kurarama. Saka Traimo mudzi yapi vanhu vakatorora mari dzavo vape mari dzavo. Isusu hatizonyanya kuti tipinde pazviri, but nawe atinotaura nezvava nekuti ndimai nemwana kana tichitaura kune varidzi mai ndevapa muman'ai. Mupoperi ndiye amai. Ndimai. Traimo ndiye mwana. Traimo mwana. Saka ndimai vakaisa mwana wavo. Kana mwana kuri kunzi aita musikandwa ari panzvimbo, kana kuti simba rake rakanga richibva kuna mai, because kana vakanga vamuti chitora semwana kuti ndiri kutengesa, ndiri kugadzirisa musha wangu, handifungidziri kuti chinhu chinenge anzi chinhu chinenge chakanaka. But mati ndimai nemwana. Yes. Then Traimo obva ati ndiri kugadzirisa musha wangu. Musha wake here semusha waakanga apuwa. Aiwazve mwana anogara nhaka yamai vake. Handifungidziri kuti munhu wekuti aitaura kuti handidi chamandipa akanditora, wozi mukatarisa kuti 2016 achiuya, handiti agara panzvimbo paakanga ana sekuru I think vanga vari havana kwavakabuda vachienda. Saka anga ari panzvimbo ivo vachitongoriwo muno futi achitogadzirisa oraiti dzimba dzavo, zvekuti ndivo vega vaifanira kunge vachitosvika vachigadzirisa kuti ano. Pane zvino Traimo akagara mubhuku rani revamurabi, bhuku rimwe chete iroro pari pamba pani apipo pacho paakatengesa ipapo. Naye Mupoperi ndopagere Traimo. Akwete ndezita rake haritori. Saka zviri kureva kuti imi muri kuti pagere vanhu havasukiswa handopagere Traimo uyu mumhan'ara ari kuti hapaziripo. Saka Traimo kwaagere chaiko ndekupa pandekete panotoone risiti Kutadza kwawo utambira azopa mukadzi wake marisiti aibhadhara pano pabhoromonzi ari pasekuru wake ipapo tinawo pano. marisiti iwayo haana kana ukama nezvatiri kutaura, haana kana ukama nezvatiri kutaura. Kuzi kubhadhara land levy hazvirevi kuti ndiwe muridzi. sekutaura tangoitai kuti pamba panga pari pasekuru. Kutogara saka kunge aripo ndobva ndataura ndikati mutsika dzedu mwana anogara nhaka yaamai vake here, ndobva mati kwete. kwete. Asi ndobva ndaenderera mberi ndikati saka Traimo panhu paakatengesa bhasi anofanira kupatengesa. Ndizvozvo. Saka tikuramba tichitenderereya. Aiwa, tisi kutenderera changamiro. Nawe yatongotaura chete ndeyekuti tati mwana akanga apuwa kana kurunzi kutenderera kwamaakuita ndikuti mwana akanga apiwa, isusu tatowirirana kare kuti mwana haagare nhaka yaamai. Nokuti kana maakuudza mambo kuti mwana ngaagare nhaka yaamai, maakuudza mambo kuti chikora itsika, handizvo? Derek, daira, handizvo here? pakatadzika murehwa tingamipere dare totora nguva yedare, ndofunga pakatadzika paoneka kuti aiwa mwana haagari nhaka yaamai. Chinongonakidza pana Derek ndechekuti times une ubenzi asi uri gentleman. Kana zvinhu zvaoma unongotaura chokwadi chese zvachiita. Une musikazwa zvokuti do, asi kana zvikange zvaoma apa unongoita gentleman unobva ungotaura chokwadi. Ndozvakangonaka pauri chete chete izvozvo. Nyangwe ndichiziva hako musikanzwa yako yandokuyambira iyi
kuti kana muchiita musikazwa yerudzi please regerai. Iyo mambo yake Mangwana akazotengesa ndadatoti auye kunoku akazotengesera ava vakatondinyeberera ipapapa ivo vakazotengeserwa apapo zvavakatoita neid yangu nezita rangu pachizonodhindwa ndakanga ndisipo vakatondinyeberera vanhu ndikutomuziva munhu akaita zvinhu izvozvo ndianofanira kutoya muno mundare okuza zvakafamba sei ari kutomuziva munhu akadhinda ndikutovaziva munhu akavatengesera munhu akadhinda chagere mumusha menyu akanga akatenga isusu hatina kuita naye bepa rakaitwa ipapo ranga risina kana zvese zvanazvo kunzi kwakomishina izvo. So ndikuti mambo wangu wataura zvanga wataura handiti ndobva ava vakamira Trimo Mamati Mupoperi naTrimo Chakanyuka ndamai nechi nemwana mamatambo mokuti tizotarisira kusvika ipapo muchirova mazwa angataurwa nani namama. Saka chikunetsa panyaya ndechekuti Mupoperi wacho naamai ndovauzomhangara mwana wani mwana wangu dai makaziva ukama ihwohwo makazama kuyananisa amai nemwana kunze kwedare handiti nyaya isatombosvika kuno pamamutaura nyaya yeukama hwamai nemwana mamunyatsoti kudi noti mambo vane zvavangataura kudaro. Aiwa, panaiti ukama hwamai nemwana kuti pano pamwe pekuti mai vakandipa chibage havakonzi kunditorerazve because aiwa kana vaakutora kuti kana vaakutora donation yavanenge vakandipa amini nemutorerwo wainoitwazve zvagara mambo vagara muvanhu vange vari panofanirwa kunge pari panoongororwa zvinhu zvatitora nezvazvo izvi zvakatorasana. Chibage chinhu chiri kudyiwa chichipinda mudumbu chichibva chatosara. Iyi tikutaura zvenhaka ndo yandashandisa kuti mwana haagari nhaka yaamai. Zvakatofanira kunzi amai vashaika pamusha paunganidzwa nhumbi dzaamai dzaakugoverwa, mwana mukomana ane chaanotora here pakugoverwa kwenhaka yaamai vake? Mwana mukomana haatore zvinhu zvamai zveshuwa, asi tiri kuti pana sekuru andiwo amai vacho vatikutaura muzukuru ane kodzero yekutora apa amai ava amai ndimupoperi handiti ndo amai ka chiripo ka tikumbira regerero pakapotseka takakanganisa tisingazivi tingade kunyepera dare tichitora nguva yedare hapana pakapotseka murewa pakakanganiswa. So ndorapera zvakanzi Trimo ati handina kudedzwa kudare asi ndiripo kuya kuzopa dare umbowo ndobva tati muudze yauye pfudzirai nyaya yekumberi. Trimo wacho nhasi wacho haana kuuya and then imi mobva mati Trimo ari kugara pamba ipapo pacho paakatengesera vana Derek Pina mati ndo paari kugarani. Then ndobvunza munyaradzi ndo paari kugara here Trimo, yobva ati kwete. Saka chokwadi ndechipa pane dispute yandakanzwa hangu ndofunga namunyaradzi takambofonderana ndiri kubasa kwandaishanda hatinange takaonana munyaradzi naTrimo vane nyaya dzavo dzavakamboitiranawo ndokubva pakaita Trimo pamusha ipapo ndopavakazoiswa vanhu varipo izvezvi kana takaona varipo kana ndivakaisa but pane vanhu vari kugarapo pamba zvine nharo chokwadi tapedza hedu takutongotaurawo hedu asi tati Trimo haana kodzero yekugovera nhaka yaakagovera. Vanhu vakagoverwa nhaka through Trimo zvakaitwa zvisina kuteera tsika. Kana paine kukumbirana kwamuchaita kwangowo kukumbirana kwenyu kwokuonana maziso kuti maziso emunhu haabayiwe munhu ari mupenyu. Maziso emunhu anovharwa kana munhu afa, kwete kuti munhu ari mupenyu woti ngaavharwe meso. Asi chokwadi chiripo ndechekuti zvakaitwa naTrimo handizvo. Ipapo ndaramba ndingosimbisa kuti ndimai nemwana kana vachirovana neshamu vanorovana vega
ndosaka ndaisaizwire kuti kana paine zvamuchazotaurirana amai Poperi naTraimo. Asi kana Traimo asingagone kuonana nasekuru vake achitya kuvaona, mambo vari kuti Traimo zvawakaita handizvo. Inini kana ndati handizvo zvoreva kuti ndadzorera ivhu kuvaridzi. Kana Traimo achitya kuendawo ndokadzokera ivhu. Indotorinako kumusha kwamai vangu kune minda hopo yandotogara indisana nasekuru vangu kuti ndakuda kuZimbabwe swana kukutarisa zvavo souramba vakanyarara ndokona kutondokurima ndoita zvandoda ndoita zvese zvandoda asi techitongoziva kutoti tsoka yangu inofanira kugara iri pamusuwo nyangwe musuwo andongonzi simuka uende ndosimuka ndichienda hapana changu ndikatopinda mumusha imomo ndoita zvese ndichitovati garai pasi uyai tikurukure chakati ndichivayananisa. Asi kana ndapedza kuvayananisa vanodzi chidzokera ikwenyu ndosimuka ndovandaenda ende handorambi futi kuenda. Ndozvinoita muzukuru kana uchingori pamusha pana sekuru wako, kwete kuti nini ndobva ndazotakura vana vangu kuno kuno vandosvika ndati yogarape pamusha pana sekuru. Hazviite izvo. Ibaba wanenge akakanganisa ende nyaya yatataura yandakumbira ndeyekuti iye namai anofanira kudzokera kuna mai otaura navo. Ava vamwe vakatadzirwa chinenge chachikumbiro vana vanenge vakatorasikirwa nezvavakarasikirwa. Mambo matongera avaita manzwa ndati Traimo ngadzorere vanhu vemari dzake dzaakadyirwa. Vanhu nango vakadyirwa through a third party kana kuti Traimo ngadzorere vanhu ivavo mari dzavo. Ivhu rodzokera kuna Poperi. Ipapo tobva tapedza takadaro. Kwangu rukumbiro murehwa neground racho mamirira zvakaita ipapo vanhu vanga vatesa misha. But munhu wamurikumbira hasiri yega. Ndafunzira kuti pamuntu aukama wamai nemwana handiti uchatanga kukumbira amai. Munhu wamunokumbira ndeuyu. Inini mukandikumbira muri kunditi mambo chikora itsika. Bozi zvichaitika ndezvekuti Poperi anobva nditi nhai mambo tsika dzenyu imi dzitsika. Makuchikora tsika imimi. Obva ndibata futi nemhosva. Handiti saka ndirege kuzvishoresa patsika inini. Traimo zvaakaita zviri kunze kwetsika. Haana mvumo yekuparadza nhaka yaamai vake. Naiye ngaadzorere vanhu akadyira mari dzavo ivhu rodzokerawo. Kana ava vaine madevelopments avakaita vaine kuchemana kwavari kuita naMupoperi kana avanzwisisa, ini kana ndazongotsamwa uyu ndiye wandobata nemhosva kuti ndakakudzorera nhaka yako yazoendepi nhaka iyi handiti. Asi chokwadi chiripo ndechokuti chandataura chokuti pakabatwa naTraimo apa pasi pake haana kodzero yekupabata. Mazvita Mupoperi tora nzvimbo yako. Traimo uyu apedzana nevanhu vake ndiye anozana nevanhu vake. Pane pananda kubvunza murehwa pachidhindo apapa pachidhinda apapa ava vanhu vakandinyembera murehwa apa pachidhinda apa ndisirini warohaniana ava ndepapa chengete pepa rangu ndakanyarara ipapa handiti musikanzwa yakasvika ipapa vanhu vanduya navo murehwa. But ndakukuonesa Derek kuti tarirai zvimwe zvinhu zvamunotamba muchiita uko. Ava vakatengeserwa zveshwaka munonyura mukaenda mujeri sefani sekutamba so. Chidhindo ichi chinomborevei chochecho. Munhu akaita zvinhu izvo zvomurehwa vakazotengeserwa kechitu vakashandisa idea munezita rangu zvoti nyaya yekundibata kuti zvakafanira kuti munhu anobosiya chitupa chako achidonhedza pawiwa. Panosikira pachitsvagwa mumwe munhu here kana panotsvagwa munhu echitupa chadonha. Iwo nezita chitupa chako chakanyorwa paaffidavit rine chidhindo chine moto. Panotsvagwa munhu ane nhamba dzechitupa dziri kumusoro. Ende vamwe vese ava vatisombovabata vanenge vasina mazita avo ipapo. Dereki ndiwo unongobatwa. Signature yakasvika papo kuti haisi yangu. Zvinhu izvozvo zvinokutorera makore kuti uzvipuruve izvozvo. Toda kuti tichibva panapa toenda kune vakakutengeserai. Makaenda kwamakavapa mari yenyu kati makaenda kwamakaenda zvinhu zvezita rangu nesidemu zvakashanda. Ina ndashanda kawana namarufu. Nani? Zvakanaka ndapedza apa ini.